kuomoti kudini vanhu kuti aiwa vamwe vanhu ndindire tsvimbo yenyika tsvimbo yandinayo zvo tikafika masowe izvozvo ndindire tsvimbo yenyika tsvimbo yandinayo ndindinayo munoti china vanogara alright maculture culture ndi munodesigna zvamunoda zvakafanira kuti mukurarama kumba kuti mwana udya na 6 o'clock then umwe oti kana kuti ndinochengeta family anditika so this is culture azvine ina mwara anditika tsvimbo munhu anoti yesu muBhayibheri ana Moses vaipfudza makwai netsvimbo ichichengetera like shepherding anditika saka ukatora tsvimbo kati tsvimbo yenyika azvine ina mwari and azvina basa zvokuti une tsvimbo yenyika zvavanokana kuti yenzi imari yenyika anditika azvine ina mwari anditika imari yenyu yamangointroducer itsvimbo yenyu yamaintroducer kubva vati ndo yenyika neculture yenyu havana chakamboipa mwari god havana basa nazvo as long musiri kufaita mwari hazvina kana basa zvavanoti kuti kana kuti zvinhu zvepasi pano kana kuti flag yenyika anditika ndi munoisa todaisa red magamba hazvina basa anenge achiti ndine tsvimbo iyoyo but tsvimbo iyoyo ndiyo inochasunungura nyika yeZimbabwe kuti ive neuchi nomukaka ichenge ichifamba zvakanaka ndinayo tsvimbo iyoyo yeumambo ani muri kuona kugadzana kwavo anditika tine umambo hwakatorwa from the king's dynasty anditika from the Bible anditika ndo pakabva that art anditika ndimakazvisa zvavanoti kuAmerica tine toti congress tinoti chipani anenge achinzi ari pamusoro anditika saka ndiri kutonga zvine mwari hazvina kana basa pachenyu ndimunoziva kuti kana munhu achiti ndine tsvimbo yenyika zviri kurevei zvakazodai zvakagadzwa sei isystem yakaitwa anditika saka hapana chakamboipa futi anditi it is good because what zvamasunga pasi zvasungwa nekudenga anditika saka mukati kuti tsvimbo mukati nyika inofamba netsvimbo anditika saka then munozonzi ndiani tsvimbo yacho isystem yamaisa anditika yesa zvati tina MP kuti uite president iko zvino munoti ngapavhotiwa anditika vana havana dambudziko nazvo but God always influence kuti zvavari kuda but chero kazviti ndione ichichi but at the end zvinhu zvese belongs to God but zvava neroja rine chitoti ndini pano ndinotonga ini zvishuwa anotofai kana manager kana CEO but haasiye muridzi zvese the earth belongs to God Zimbabwe belongs to God chero kaita ako tsvimbo yes ndiori in control anditika but muridzi wacho ndiMwari aiwada kutendai nenguva yenyu amene mamwe mashoko amida kuudza zvenyu muri yeZimbabwe tichingopedzisa zvenyu